vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, please post my own story. Makavigawo chitupa changu. Inini ndiri musikana uyo achangobva zvake zera. Ndine makore 22 years ekuberekwa. Ndinogara muguta guru renyika ino yedu yeZim, asi ndaimbogara zvangu kumusha kunova kuri kumasvingo ndokwedu ikoko. Yangu nyaya yakamira yakadai so: mune rimwe gore ndainge ndichiri zvangu kuzve 10 years ikoko, ndakaenda kumunda naamai vangu uko kwatainge tichienda kunosakura. Takati tichienda komukoma, takabva tasakura zvedu ndokubva tapedza. Amai ndipo pavakafunga kuti vange vachimbogadzira mukumbi uya unodhaka, unogadzirwa nemapfura. Amai vakabva vanditi ndinofanira kunge ndichinhonga mapfura ndichivaunganidzira ini, ivo vachigadzira zvavo. Inini semunhu ainge aneta uye nekunzwa nzara, ndakabva ndatiza amai ndokubva ndanogara zvangu kuroad uko kwandaitambira ndiri zvangu. Ndaingonzwa amai vachideedza vachiti, naiwe Gire, not a real name, naiwe Grace, ko uripiko? Asi ainge achivadavira painge pasina. Ndakabva ndati ndakagara zvangu murodhi muya, ndipo pakabva pangosvika vamwe vataingoti gogo avo vaibva kune imwe village, asi village iyi yainge iri pedyo nevillage yedu. Gogo vaya vakabva vataura neni ndokunditi hande kumba kwangu unotamba nevamwe. Ininiwo wacho handina kumboita nharo, ndakabva dungamizana navo gogo vaya ndokubva ndaenda ndakava ndichivatevera mumashure. Kunyange ivo gogo vacho havana kumboda kuti vange vachitaura naamai vangu. Sezvisineiwo takabva tasvika kumba kwavo ndokuwana vazukuru vavo vose vasipo. Vakabva vandigarisa pamumvuri wemuti vachiti ndimirire kuzotamba nevamwe. Gogo vaya vakabva vaona kuti hakuna ani angambosvika ndokundishedza, ndikaramba ndakagara sekuti ndainzwa kuvatya. Hana yangu yainge yava kutanga kurova uye ndainge ndava kutanga kuregreta move iyi yandainge ndaita. Ndainge ndava kutanga kufunga kuti zvino amai vangu kana vakazobuda mumunda vakaona ndisipo, ivo vachazoti wanga uripi? Ndobva ndarohwa zvangu. Mukomanashi vakangoramba vachingondidana, inini ndichiramba. Apa nzira yekuenda kumba ndainge ndava kusairangarira nekuti kainge kari kekutotangawo kutopindawo muvillage omu. Vakabva vauya ndokubva vandidhonzera mumba, asi ndakaramba. Panguva dzandakangonopinda mumba mavo umu, ndakabva ndawana muine zvihari, mikombe nezvimwewo zvakasiyana-siyana, zvimwe zvaitotyisa kutarisa. Vakabva vatanga kundibata kusikarudzi yangu uku vachitaura zvavaitaura, apo ini ndainge ndichingochema. Apa ndainge ndapera simba, ameno zvavainge vandiita. Gogo vaya vakabva vandisimudza mukoma, vakabva vanondiradzika pamusoro pemubhedha. But mukoma ndakati ndichinoradzikwa pamusoro pemubhedha uya, mubhedha uyu wakabva wazoshanduka ukabva waita kunge guva. Ndainge ndava kungochema mukoma, ndava kufunga kuti zvimwe kuda gogo ava vainge vatopindwa nemweya wehumhondi wekuti vange vachindiuraya. Gogo vaya vakabva varamba vachiita zvavainge vachiita kusvika pandakazonzwa izwi rakabva nekumukova, iro rainge riine ukasha kwazvo. Pandakanoti ba, ndokubva ndaona vari mukoma wangu vemudzinza medu, avo vaiti vainge vapinda vachida kukumbira mvura. Ndipo pavakasvika vakagara pasi vachinzwa noise mumba, vaifunga kuti gogo vainge vachichemedzana havo nevazukuru vavo. Ndipo pavakabva vaona gogo vasingadaviri, ndipo pavakadongorera nepahwindo ndokuona ndakaradzikwa paya mukoma. Havana kumbopedza nguva, vakabva vapinda mumba ndokubva vasvika vakandisimudza vakananga neni kumba, uko kwandakasvikowana amai vangu vari mubishi rekunditsvaka kuti ndainge ndaenda kupiko. Mukoma vakasvikondigadzika pasi ndokutanga kurondedzera, ivo sisi vachiudza amai. Ndipo pandakabva ndaona kusuruvara kwaamai vangu. Havana kupedzawo nguva, vakabva vangopinda mumba ndokupfeka zvakanaka
takakakaradza takananga kunobatsirwa. Takasvika kuya ndokupfugamiswa tikabva taudzwa kunzi gogo ava kundiba kwavainge vaita vaiva nemhiko dzavo dzavainge vachida kugadzira pandiri. Vaida kuti vange vachindiuraya vapedza vobva vazondiita kachidhoma kavo. Izvo zvinova zvakandivhundutsa because ndainge ndichinzikana ndainge ndichazoita chidhoma chavo. Vainge vasingadi kuti vazukuru vavo vazukuru komana vavo vange vachizoroora. Vainge vachida kuti chidhoma ichi mushure mekunge chagadzirwa ndicho chinge chichizova mukadzi wevazukuru komana vavo mukusvika mukunofa, nekuti ava gogo ava vainge vainewo dzavo dzavainge vakapara. Saka painge pachidiwa sacrifice yekuti vange vachigadzira kachidhoma kechikadzi. Kachidhoma aka ndiko kaizotanga kuita bonde nevazukuru komana vavo. Sezvisinei takabva tabatsirwa hedu, asi takaudzwa kunzi dzimwe dzemhiko dzavaida kuita vanga vatozadzisa. Amai vakabva vazoenda kumba kwagogo vaya kuti vange vachinzwisisa kuti wai vainge vasarudza kunditora kumba pasina chitenderano chavo vanhu vakuru. Amai vakabva vasvikobvunza zvese nezvavainge vandiita. Gogo ava vakabva vapindura kuti ndaona kuti mwana wako mukukura kwake anokwanisa kuzoita dambudziko rejeko. Zvinova zvakabhowa amai vangu kuti mazviona asi hamuna kunge mataura neni. Amai vakabva vangoitawo mwoyo murefu ndokusiyana navo gogo ava. Apa panova patakazotama tava kuya kuzogara kuno kuHarare, ende ndo zvimwe zvezvinhu zvakakonzeresa kuti vabereki vangu vange vachivenga masvingo sei kuti vange vachiuya kuno kuHarare nekuda kwenyaya iyoyi. Chava kundinetsa nawo mukomanashe ndechekuti pandiri ndava nemakore akawanda asi handisati ndambotevera kumazuva angu, I mean like kuenda kumaperiods in brackets. Ndingori munhu anongoraramawo. So mukomanashi pfungwa dzangu ndedzekuti ndinokwanisawo here kuita go back to sender, but kuti ndinge ndichiita go back to sender wacho manje anokwanisa kundibatsira hapana. Ende ndine munyama uya wekuti kana ndikafambawo ndichiendawo mumaprofita akasiyana siyana ndinobva ndatanga kupfimbwa nemurume uyo anenge achida kundibatsira. Ndakatomboita sekunge ndichabatwa chibharo neumwewo muprofita uyo akanditi ndinoda kuti unge uchizoya kumba kwangu kuti ndinge ndichikubatsira because ndinoona kuti une nyora idzo dzawakatemererwa, but hanzi nyora idzi ndakaita dzekutemererwa straight muchibereko changu. Saka hanzi nyora idzi dzinoda kuti dzinge dzichiparwa. Kana dzaparwa hanzi idzo dzichazosimukira dzichibuda muchibereko, then dzobva dzazotanga manje kuchioneka physically nechipadumbu pangu apa, dzobva dzazoparwa kusvika dzichizonopera. Saka madzibaba ava vakanditi kuti tinge tichizviitira pano pasuwe pano hazviite, zvinotoda nguva yakati rebei. Saka unofanira kuti unge uchiuya kumba kwangu. Mukomanashi ndakabva ndazongoita zvivindi ndokubva ndazoenda kumba kwavo madzibaba ava, but ndakaenda kumba kwavo madzibaba ava this was in secret, ndisina kuudza amai vangu. Ndakati ndasvika kuya madzibaba vaya ndokubva vazondi-invita mumba mavo, vakanditi ivo vainge vachida kuti vange vachindibatsira tiri mumba. Ndakamboti rambei, but munongozivawo kuti kana uchida kubatsirwa unotofungidzira kuti munhu uyu ari kundibatsira ndiye chaiye anokwanisa kundibatsira, but vainge vatori nedzimwe pfungwa, vaiva neumwe mupfungo wekuti vainge vachindirwadzisa. Mukoma ndakati ndapinda mumba mavo muya ndokubva vanditi ndinge ndichirara pamubhedha, but ndakabva ndaramba because already ndiri munhu ari very traumatized. Kana ndikangorangarira zviya izvo zvandakaitwa nagogo vaya avo vakandiradzika pamubhedha, ndikabva ndazviona mubhedha uya uchishanduka kuita guva. Saka iko zvinozvi ndatova netrauma yekutoti ndinotya chinhu chinonzi mubhedha because ndinechingofungidzira kuti kana ndikarara pamubhedha zvimwe kuda mubhedha uya unozongokaruka washanduka kuita guva. Inini namadzibaba ava takabva tatanga kunetsana. Takanetsana namadzibaba vaya, ivo vachinditi dhimoni ndo rainge richikonzeresa kuti ndirambe kurara pamubhedha pavo, vachiti mubhedha wavo mubhedha mutsvene, saka hakuna dhimoni ringabvuma kurara pamusoro pemubhedha wavo. Ndakaramba, ivo vakabva vamhanya, vakabva vanokiya dhoo, vakabva vatanga kundiitira zveurafu vachiti iwe enda unokwira pamusoro pemubhedha uyu, kwira pamubhedha, kusvika vachizonondibata. Vakati vandibata mukoma ndokubva vanoisa ruoko rwavo pazamu rangu, ndokubva vatanga kundibata zamu mukoma, even though
painge paine zvandainge ndava kunzwa munyama dzangu kuda kurara navo, but ndakabva ndatora poto. Painge paine imwe poto yainge iri pastove, muna poto dziya dzekango, but poto iyi yainge isina chainge chirimo mukati, it was empty. Ndakangosimudza poto iyaya. Inini mupfungwa dzangu ndaitofungidzira kutoti mainge muine mvura yainge ichipisa. Ndainge ndichida kuvagadzirira size baba ava, ndaida kuvadira mvura inopisa, ndichida kuona kuti vanozofamba vachiti kudii. Ndakangosimudza poto iya zvainge zviine simba. Izvi ndakazviita nekukasika, ndichinovati mumusoro nepoto iya yekango mukoma. Vakabva varidza mhere, vachinoridza mhere kudaro, inini ndakabva ndamhanya ndikanokinura door. By the time yavakazobuda panze ndainge ndatotiza, vakati pandiri kukubata ndikuda kukuuraya. Ndikabva ndati ndezvekwenyu izvo, manga muchida kundirepa imi hamunyare. Ndokubva vazosangana neni one day, vakabva vandikumbira ruregerero, vakati ndinokumbira ruregerero neizvo zvandakakuitira because ndakangokuchiva ende ndakabatwa nemweya wekuda kukuita mukadzi. But honestly vakati vainge vatoda nezvangu, but handina kana kumbogara ndakavabhilivha baba ivavo. Vakabva vazondipa 100 US yevhara muromo. Saka izvi ndozvezvimwe zvinhu zvandinosangana nazvo. Handisati ndakamboaprocha vanhu ava vanoita zvemweya kana ari munhurume akasazosvika pakundipfimba. Saka kana kuinewo vanokwanisa kundibatsira, especially kana vakaitawo vechikadzi, please ndibatsireiwo, zvimwe kuda ndingabatsirikana. Ndatenda hangu mukoma Nashi. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ya pakaipa ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Pari zvino hangu mukoma ndava kurarama ndiri kunoku kunyika yedu yeZim, but nyaya iyi yandiri kuda kukuudzai yakaitika apo pandainge ndichiri kuSouth Africa. Awa maSouth African awa vanokwanisa kuzviita sekunge vatsvene, but vanhu ivavo vanoroyana uye vane kamwe kakugodokerana kavanoitirana, especially mumabasa mamwe aya akaita sekunge mabasa emumahurumende nemabasa ekuti panenge paine mari dzinenge dzichibuda. Ipapo mukoma ndo panobva uroyi hwose ipapo. Zvakaitika mukoma ndezvekuti pane vamwe mai avo vakandi approacha because inini ndiri mechanic. Saka mai ava ndainge ndichigara opposite navo. Mai ava vakabva vandi approacha one day, vakabva vandiudza kuti kubasa kwavo uko painge kuine umwe murume ainge achivanetsa. Vakabva vanditi handizivi here eni n'anga inobva kuZim. Ndakangovapawo mafone numbers avo andainge ndichifungidzira kuti vanokwanisa kubatsirwa nen'anga iyoyo. Vakabva vandiudza kuti ivo since vainge vasingakwanisa kunyatsokutaurirana nasekuru ivavo avo vanobva kuma-areas ekwedu, inini ndinge ndichizoita translator wavo. Saka vainge vava kuti kana sekuru vaya vakaita audio, inini ndobva ndavataipira, ndichivataipira muchirungu, ndichivaudza zvese zvainge zvichida kuti zvavainge vachinzi vange vachiita nasekuru vaya. Then sekuru vaya mukoma vakabva vagadzirira mai ava zvinhu zvavo, but mai ava vaitoda ropa, vaitoda kutoti murume uyu ange achifa. Murume uyu akamborwara for a very long time. Iyewo akabva atanga kufamba mumaprofita awo awa emuSouth Africa, ndokubva aita sekunge ainge abatsirikana. Vakabva vadzoka zvekare kwandiri, vakabva vati izvi zven'anga zvaramba, ndava kuda kuti ndinge ndichimutsvakira vanhu vanomuuraya physically, but vakabva vati ivo vainge vachitya. Vakabva vati nhaiwe, sezvo iwewe uri makanika, hapana here zvaunokwanisa kungoita zvekuti motikari yake inokwanisa kuzongokudubuka ichifamba? Ndikabva ndati if you mean kuti muri kuda kuti motikari yake inge ichizokudubuka ichifamba, maybe here and there tinokwanisa kungosunungura 1 or 2. And I want to thank God mukoma kuti kunyangwe zvake murume uyu akazoita accident but hapana kufiwa, because dai pakazofiwa I was going to feel very terrible. Mukoma Nashi ndakabva ndazotorwa navo amai ava. Saka ivo amai ava pacho pavanoshanda pama government buildings ipapo vane underground parking
parking, then vamwe ndo vanopaka pamusoro, so mabuildings akangonaka aya vakabva vanditora ndokubva tapinda paya vakangopa security guard 20 rand vakangoseka zvavo vakati iboyfriend yangu toda mbonoita musikanzwa muoffice, then security guard uya akabva atora 20 rand iya mukomanachi takangoti tichingonopaka mukaparking memya ndisi uyo tikabva tazoenda kuoffice kwavo takati tataimira ipo pavakati uyo ainge aenda kumaboard meetings ndokubva tazoenda kuunderground parking iya vakabva vanditi ndinge ndichiita basa. Ndakaita basa mukoma. Chinhu chekutanga chandakaita ndechekuti ndakanotisa kuti motikari yake, even though ndisingadi kutaura model yemotikari yacho, but imotikari yekuti grill iri bumper iri ndo rinenge rakabata maradiator nezvimwe zvinhu zvakangokosha mukati, saka ndakabva ndakangosunungura zvekuti at least he can travel just a little bit, but paya paanenge ava kutanga overspeed, then all the nuts and bolts zvinobva zvangozongoita come loose. Ndina kuzogumira ipapo ndakabva ndazosunungura zvekare rimwe ball joint ndokubva ndasunungura zvekare nemabrakes, ndakangomareleasa zviya zvekuti anenge ava kubatira kuri mukoma, ndokubva ndazopiwa mari dzangu, then I returned back to my place. Later on in the evening ndobva vakazodzoka vachiseka zvavo vachiti murume uyu ainge aita accident ari ega, motikari yake yakasvika pakuparara mukoma, zvekuti ndakati ndichirakidzwa mapictures I felt bad nekuda izvi zvakaitika mukoma ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichidzoka kunyika kwangu, because ndakazviudza kuti vanhu ava kana vachiitirana utsinye hwakadai what more inini, ko kana mai ava vakazongofungawo kuti ndinge ndichiurawa since she knew kuti I knew her secret, ndokubva ndazongobva hangu kusouth ndikazoya kunoku kunyika yangu yechizvarirwo, but ndiyo confession yangu iyo mukoma nashi. Ive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Dai wanga uri iwewe mari iyi waiaccepta here kana kuti wairamba? Hey, kutsvaka makanika kuti ange achisunungura tumwe tumaparts twekuti motikari ichifamba inge ichizoita accident. Just imagine uchifamba at a high speed motikari yako isina mabrakes. Hey, wozoti wava kuda kunobreka kudai ndo paunobvaona kuti handina mabrakes hakuna akumana ka pakaipa. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section.